Nezuro manheru around past 7 kwakauya motikari yeCIO inova motikari yaishandiswa during election pakumbunyikidza vanhu ine muCIO anonzi Casper kana kuti Victor Dzaoma akauya pamba pangu aine masoja nemapurisa anga ainawo. Saka vasvika pamba pangu vakabva vaedza kuda kunditi mune dhemo ramunoda kuita. Saka taizokuudzai kuti musaite dhemo iroro. Tikati imimi akutaurai kuti ndinoda kuita dhemo ndiani? Tikanzi aya tatouya kuzokuudza ende mukaita dhemo iroro vachiita zvichallenge challenge futi dzichikokwa mhuri dzangu dzichishungurudzwa and so forth. Tikati hano kana paine zvinoda kuitika muchazongozvionawo zvichiita sei zvichiitika. But musangozvinetsa nezvinhu zvisina nebasa rese panapa. Ndobva vapinda motikari dzavo ndobva vaenda. Vachibva pandiri vakabva vaenda kunonzi kumagaraneo primary. Ndobva vanoshungurudza futi imwe memba yedu iri ikoko. Vakasvika iye murume asipo paine mhuri. Vakasvika vakakokera futi vana vacheche nemudzimai wacho zvokuti vanhu vakasiyiwa zvisina kumira zvakanaka. Vachibva kwamagaraneo vakabva vaenda kunonzi kuchimhanda. Vasvika kuchimhanda ndobva vanotora mumwe ticha futi vakamushungurudza vakamurova. Murushinga imomo futi zvakare ndokubva vanotora mumwe anonzi Bevan Matope vakamutora vakamushungurudza vakamurova. But around 12 vapedza kuita zvavakuita vamubhawa rimwe remurushinga. Handizivewo kuti vakapandukirana chirudzii maCIO aya nemasoja aya vaifamba pamwe chete. Musoja kwakuridza puti bara rekutanga ndokubva ranopfuurawo musivilian anonzi Justice Makiwa akaraka akamupfuura musoro ndokubva atofa. Bara rechitu ndobva ranonanga pamuCIO uya uya wavangu vachifamba naye. MCIO akazosvika pakufa achiedza kukumbira help but zvikaramba. Masoja yavari tu ndobva vaenda kukembi yemasoja iri muno murushinga zvakare. Vasvika ikoko ndobva vatanga kuridzirana futi kupfuurana. Masquera sei mureza Mbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari kitanga kukuya pane channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinga wagara waka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi mureza Mbabwe, takuigirai, nyenushamisa, nyenurwadza, nyenusiririsa, yemsoja, akauraya, ba CIO, netu ma civilians, asati, azviuraya iye apedzisira nekukomita suicide muchinoruva paitika chiitiko ichi. Nyaya iyi yakabuditswa the opposition councillor weward 24 kurushinga kumashonaland central yanonzi Admire Mupemi yakabuda achitaura nethe citizens movement radio about the incident iyi apa musoja akauraya vanhu vatatu before azviuraya iye. According to Mupemi, before msoja wa azuraya zvikunzi before paitika chiitiko ichi msoja uyu hanzi angara akambanda nemamwe masoja nemupurisa pamwe chete nemaCIO hanzi zvikunzi vaivhizita dzimba vachithreatena vanhu kuti vaonekwa vachitopa mademonstrations vatava ivo vachiti vakazopedzisera vapa local bar apo pari kunzi vakanetsana vakatanga kupfuurana ivo pachavo vanomira mushe. Nyaya yaburitswa nekaimu wacho chitaura iye vachiti soldier kills CIO officer and two civilians before turning gun on himself. The opposition councillor for ward 24 Rushinga Mashonaland Central Admire Mupemi spoke to Citizens Movement Radio about the incident where a soldier shot three people before killing himself. According to Mupemi, before the killing, the soldier accompanied by other soldiers, police and CIO agents, he had visited his house and threatened him to stop any planned demonstrations. He mentioned that they continued to other houses, harassing everyone they encountered, and eventually ended up at a local bar in Rushinga, where the group began arguing among themselves. During the argument, Mupemi said one of the soldiers fired shots, killing a civilian named Jasper Makiwa, and then shot and killed one of the CIO agents. Following the shooting, the soldiers returned to the barracks in Rushinga, where another argument ensued, leading to one of the soldiers killing a girlfriend before turning the gun on himself. So pane audio atrotumunzwa.
the opposition councillor we ku ward 8 kazvinizvi achitsana ngura maitikiro aitika chichaitika chichitiko icho chanorwadza mure Zimbabwe tikada wester way kuti mungonzwa mamadzi zvamurikufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section nezuro manheru around past 7 kwakauya motikari yeCIO inova motikari yaishandiswa during election pakumbunyikidza vanhu ine muCIO anonzi Casper kana kuti Victor Dzaoma akauya pamba pangu aine masoja nemapurisa anga ainawo saka vasvika pamba pangu vakabva vaedza kuda kunditi mune demo ramunoda kuita saka taizokudzai kuti musaite demo iroro tikati imimi akutaurirai kuti ndinoda kuita demo ndiani tikanzai tatoya kuzokuudza ende mukaita demo iroro vachiita zvichallenge futi dzichikokwa mhuri dzangu dzichishungurudzwa and so forth tikati hano kana paine zvinoda kuitika muchazongozoonawo zvichiita sei zvichiitika but musangozvinetsa nezvinhu zvisina nebasa rese panapa ndobva vapinda motikari dzavo ndobva vaenda vachibva pandiri vakabva vaenda kunonzi kumagaraneo primary ndobva vanoshungurudza futi imwe memba yedu iri ikoko vakasvika iye murume asipo paine mhuri vakasvika vakakokera futi vana vacheche nemudzimai wacho zvokuti vanhu vakasiyiwa zvisina kumira zvakanaka vachibva kwamagaraneo vakabva vaenda kunonzi kuchimhanda vasvika kuchimhanda ndobva vanotora mumwe ticha futi vakamushungurudza vakamurova murushinga imomo futi zvakare ndobva vanotora mumwe anonzi Beveni Matope vakamutora vakamushungurudza vakamurova but around 12 vapedza kuita zvavakuita vamubhawa rimwe remurushinga handizivewo kuti vakapandukirana churudzii maCIO aya nemasoja aya vaifamba pamwe chete musoja kwakuridza pfuti bara rekutanga ndobva ranopfuurawo mucivilian anonzi Justice Makiwa akaraka kanomupfuura musoro ndokubva atofa bara rechitu ndobva ranonanga pamuCIO uyeuye wavanga vachifamba naye muCIO akazosvika pakufa achiedza kukumbira help but zvikaramba masoja yavari tu ndobva vaenda kukembi yemasoja iri muno murushinga zvakare vasvika ikoko ndobva vatanga kuridzirana pfuti kupfuurana ivo pachavo masoja acho wano wacho anonzi akapfurwa paruoko akabva akuwara ndokuwana kutiza mumwe wacho uyu aona kuti atadza kuuraya mumwe wake kwaakupfuura girlfriend yake yanga iri mumba yanga yakarara pamubhedha musoro ndokubva yafa iye ndokubva azviisa pfuti pahuro ndokubva azvipfuura ndokubva afa saka izvozvi zviri kutaura kuti mabodies ari mumastreets now antii kusvika panguva ino yatiri kubva kuma12 kusvika kumasikati kunoku vazosvikawo vanga vachinzi veforensic vari kuitawo zvavari kuita but ndo chiitiko chaitika murushinga vanhu ava vaita izvinhu izvi ndo vanhu vanga vachingofamba vachishungurudza vanhu vachimbunyikidza vanhu but vazosvika pakupandukirana pachavo vakatanga kuridzirana pfuti vakaurayana and tiri kurwadziwa kuti tine hedu macivilian azosvika pakurasikirwa neupenyu asi zvinhu izvi zvakonzereswa nevanhu ava pachavo vachipandukirana nekuurayana ndo chiitiko chaitika kuno kurushinga hondo idzi hatina kutanga nhasi ihondo dzabva kumashure vachingoita zvinhu zvavari kungoita izvi saka ndo zvaitikawo kuno kurushinga.